Chibo. So was the thingy? Wait, I'm supposed to go going. I thought it was going. I want to supposed to go going. What's the Nagakuro? Can I also with no funny you to Magumbara Majini? Look was shaking. I said, as we told you, walk to Bambama. Was also the Subatoni, only all the to a button. What can we do? So, because of 2 shaking. I was on the 4 months. So, who didn't that could read a name or more? I was a serious ramble, but one Sweet, you show no boy, I suppose. like a visa moment and of my women. In Yagas zone again, this or tell them to buy no Papa and would punish or quit. Often in that over you. You want to some no boy, as a shamu no carom snap batter. So it means no rock party. And coming. Yes, Mama Murona when you have fun of window. Because somebody has said, one don't dare chase. Under about Batman in I don't know the man. Chinyarara tins go mana kuti chichiri kumboitika. Select. Chichiri kuitika pamdzimai. Mama. Angati ndo bata mukadzi wangu anoramba kubatwa nini? Saka ndakamurorera ichi. Mamuze. Select panoda kundibata pazamu pangu apo. Ndinonzwa kurwadziwa nechemukati umu. Saka ndosaka ndiri kuramba kubatwa naye. Saka yakutondituka chiti ndiri kuura. Ari kunyepa we mama. Ane ma boyfriends we. Selector. Mumu wako kanzwa aine pain. Ukoona aine pain cheti. Iwo you must check. Kuona kuti chii chiri kumboitika pari. Iye zvinezvi akuti ndikamubata ari kurwadziwa. Chii chiri kukonzeresa that pain. Handiti? Iye zvinezvi ukada kuongorora Zimbabwe ino yese. Half of Zimbabwe yese. Vanhu kadzi vane breast cancer. Saka kana usingazvizive izvozvo, mukadzi anofanirwa kupota achienda achinochekwa. Inogona kunge iri breast cancer iyoyi. Iwo selector unofanirwa kuziva zvinhu zvese zvekuti mukadzi anonochekwa kwachiremba each and every time. Asi mama munhu anotaurawo kuti ndiri kurwadziwa. Aiwa ka, ndozvandiri kutaura kuti iwo kuona zvinhu zvasiyana. Munhu wako waisimbata chinotisa kuona kuti chii chiri kumboitika. It's high time chiendai kumachiremba. Munoongororwa kuti chii chiri kumboitika pazamu remumaoko. Okay. Wazvinzwa? Chikasirai muende. Satura nguva mama rege tinoona chiremba. Munayo mari yeconsultation fee? Tinozoona mberi. Woga.